nematombo. Iwe mina ndikubvunze uri kuita bonde kangani iwewe zvinezvi? Pasvondo unoita kangani bonde? Kanoverenge. Kanoverenge. Unoita kangani pinda mubvunzo unoita bonde kangani pasvondo? Kairi. Baba izvo makaita sekura boy. Zvazvindirwadza. Kuti imimi munobvumira kana kuti girlfriend richindutuka pafoni. Ndinoziva kuti varume vanoita magirlfriend baba sekura boy. But hamubvumidzi kuti girlfriend iri ndituke. Matukiro rarandiita zvakashata. Imi makakomplainawo kutuka kwandaikuita. Asi uri renyu rainditukawo pafoni. Anzi mother. Ropa renyu ragwamba. Inini ndiri mwana wababa wenumber 4. Kana ragwamba chitsvagaiwo anokunyengaiwo. Boza arichaita sekuru vakutiza imi. Arichaita ropa renyu richapisa. Ndipo paya pavaiti ndinotuka nokuti ndaiti ada akadzi wechipiri. Ndiye achabva mupi? Mumba muno achienda kwaakadzi ake. Ini inosara munhu nokuti ndatodzika midzi nevazukuru vangu 9. Neniwo imba yangu ndinoida. Ndofunga abi yangu avano kahwizi kuzara. Vada kupusha inini vaise vari kuda zvino inini mumba handibve mambo pamusoro. Ndati wachingamira. Right, mukadzi uyu ka anondikira panze 3 times as I said before. Anditika kundilokera panze rudo neni here kondikapondwa panze pegeti. Mai vangu inini vanozovaroi, mai vangu inini vahure, mai vangu inini vane madhimoni, vane huroi, vane mweya yemadzinza nemweya yetsvina. Dzinza rangu rese rakapera kufa neAIDS. Hidden agenda yainayo ndoyokuda kutora imba yangu nokuti iye anotaura kuti inini handina stand ndeyake ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka Ko munhu waMwari. Aiwa ndiri right. Sure. Aidi ndiri right. Ndinabi yangu wandinyaye ndiri. Nai anzi ameno abi yangu youriseyo. Ndizvozvo. Aiyo taura dasi wakasununga kutaura nini? Taura tinzo. Ndiri kumirira results enyaya yangu kuti iri kutonga zvakadini. Ngokuti paipai haina kutonga. Nasi wauya kuti zotonga. Ndiri kumirira kuti ndipapatsanura sei. Ndozvakati. Pamatopics edu aripo. Alright. Musoro wakati kudi nyaya yako mosvai. Musoro wenyaya unoti kundidzinga mumba kudza mai vangu huroi. Mweya wemadzinza, mweya wemadhimoni. Nokundiudza uhuri. Nokuti ini ndiri kumushunguruza, ini singamushunguruza. Anoti ndomurova, ini handimurova. Ndopano nyaya yako. Mubvunze kuti naiwe ukunzwawo zvandiri kutaura. Muudze. Handizivi amaboy, mukushushwa neni here. Baba izvo makaita sekura boy. Zvazvindirwadza. Kuti imimi munobvumira kana kuti girlfriend richindutuka pafoni. Ndinoziva kuti varume vanoita magirlfriend baba sekura boy. But hamubvumidzi kuti girlfriend iri ndituke. Matukiro rarandiita zvakashata. Imi makakomplainawo kutuka kwandaikuita. Asi uri renyu rainditukawo pafoni zvinonyadzisira. Ndachembera. Handina kufunda. Rai kutuka richiri kudi. Anzi mother. Ropa renyu ragwamba. Inini ndiri mwana wababa wenumber 4. Kana ragwamba chitsvagaiwo anokunyengaiwo. Boza arichaita sekuru vakutiza imi. Arichaita ropa renyu richapisa. Saka inini naizvozvo ndakarwadziwa. Handina kukwanisa kutaura naiye ndakanga ndakutaurawo nababa. Nemi asekura boy arume akuru futi. Makunditukisana adike. Pamakandiroora munondiona kuti ndandofunda here. Ini mamuchiziva kuti ndakufunda. Zvechuwa iwo vakafunda. Zvechokwadi mukadzi uyu aitaura zvechokwadi zvaakanga audzwa kuti amai ava kuti havana kufunda. Zvechokwadi handina kufunda. Saka ini ndakabatikana. Saka ini ndainge ndichituka murume wangu mumba. Handina kumira chivanze asi taituka ndichitukirira ndiri mupi ndiri mumba. Saka ini nabi yanga ava handinzwisisi nokuti kana pamakatienzanisa takasvikawo kumba tichingoenda ndiri mambo havana kunditonga nyaya yangu havana kutonga. Ndofunga pane zvaitika. Ndofunga vane mushonga mama. Kuti ndichizwisisa api yangawo. Asi zvimwe zvese zvebonde aiwa zvazviri mushemushe. Pakusina chichakaipaba. But ipapo wanga usingagutsikane napo. Ndikati ini ndakauya musi Sunday. Ndakamukwira usiku nomunin'ina wangu. Ndikaenda mutauni ndikamukira ndikauya kunuku. Imi mabi yangu ndimakarara kunuku.
ina handikuzivi ndakatoya ndichitsvaga kusaka pangu ndaona napapi namama indauya omusesande ndamukira na4 o'clock ndikabata bhazi nemunin'ina wangu tikauya panapa tikasvika panapa svika ndakagubva ndikuona muchibva muchisaidi rekukwama muchipinda ndikati kokutoireti ungarege kukumbire ndakati handipinde ndobva ndanopinda paimba iyo ndoyandakapinda iri papei saka ndingarege kufamba saka ndozvina abiyangu ndowanika wizi kuzara asi nini aiwa zvandanga ndichichemera mambo aiwa zvakiri kuita aiwa handisingazivi abiyangu ndovanika wizi kuzara saka nepfungwa dzangu one kugara kwangu ndakazoona kuti no pamwe baba wafuse inini ndibude wauye nomukadzi wagare mupi mumba inini ndachembera nevazukuru 9 vazukuru vangu kuti ndichabuda mumba mangu inini ndipo paya pavaiti ndinotuka nokuti ndaiti ada akadzi vechipiri ndiye achabva mupi mumba muno achienda kwaakadzi ake ini inosara munhu nokuti ndatodzika midzi nevazukuru vangu 9 vandinavo tupochi mutsunga mutsunga nondoro iyo kamutsunga amai vanotaura zvokunyepa ndichiripota panapa inini ndakaripota panapa iri Saturday Monday morning vakafuma vakaenda kukoti kunocreata statement yandisina kutomboita vanoti inini ndinovarova ndinovatuka ini handirove munhu ini handituke munhu ndinongonyarara but ava vakaenda kukoti tichitarisa ipapo manje nyaya sezvo yakanga yauya kuno wai vasina kuzenge vamirira dare rinero vakaenda kunomangara kukoti nemhosva yei kureva kuti mutumbi wenyu haukosha vabvunze kuti makaenda ndibatsirei no uri right point yako vabvunze kuti makauya kuno kudare sei makazoenda futuko makadi kuteerera mambo vabvunze ndimakanukwira nomuziva basa rake here mukadzi wako handinomuziva zita rake mubvunze kane zita rake sekai wakaenda kudare uchinokwira dare iwe uchiona kuti tine rimwe dare kuno risati rapera wakazviitirei waizvidza mambo here inini mambo ndanga ndisati ndavaona uye mambo kuno ndandisingakuzivi pandakaenda kudare ndakaenda ndichiti ivo vakanga vandirova saka vandirova ndokubva ini ndazoenda kupi kumapurisa ndasvika kumapurisa zvikanzi manje isusu nyaya hatiite ndisina kuenda kupi kukiriniki ndokubva ndaenda kuparire nyatwa ndasvika kuparire nyatwa zvechokwadi ndakanotariswa vakabva vati mapepa achiendai munomangara kana muda kumangara zveshuwa ndakanomangara kuda kukoti chaiko tasvika kukoti vakatipa dheti riye rekuno kuranga riri pamberi purasi rekuno kurakazonzi aiwa harisisipo svondo yacho rasvondo rinozodii rinozoteera dheti chairo raifanira kuuya kuno hatina kuzokwanisa kuuya zvakanzi mambo havapo saka ini ndobva ndaenda kuye kukoti kuya bva zvasvika kukoti havanombotora zvakawanda vakati aiwa imimi endei kumba munogarisana zvakanaka nani naambuya imimi sekuru makagumbura ambuya imimi sekuru mukatora chirwere kwamuri kubva ukuka muchauya futi muchichengetwa nani naambuya ivava ndowacho kana madzoka kumakuhwara naadiki vamakumhanyanidzana navovo muchauya muchichengetwa navavo endei munogara zvakanaka imimi ambuya endei munogara zvakanaka nasekuru musasatuka sekuru ndobva vatipa bepa iri vakati kubva nhasi hatiri kuona anotuka mumwe mukatuka imimi ambuya mukatuka sekuru vakauya kunoku munomhosva ambuya imimi sekuru mukatukawo ambuya akauyawo kuno munomhosva ndobva tapiwa bepa iri 5 years havana kumboti ningi ndadii kuda kuti vakatotitonga wakaona zvakakodzera kana iwo musi wamakatitonga ndakatoona zvakakodzera nekuti hamuna kutuka munhu hamuna kudii makati ine munogarisana zvichireva kuti mava muchitivaka kuti sechembere nechembere kuona toparadzana nhasi zvakaoma inde munogarisana neniwo imba yangu ndinoida ndofunga abiyangu ava vanoka hwizi kuzara vada kupusha inini vaise vari kuda zvino inini mumba handibve mambo pamusoro ndati vachingamira nekuti ndine vana vangu vazukuru vangu ava 9 handibude ishe mukatarisa munhu unoti ari kurohwa here haasi kutukwa haasi kurohwa sei akanocreata statement yekuti ndinomurova kumapurisa mubvunze kaapindura iyo sei wakataura zvikunyepa kumapurisa handina kurohwa ka10 handina kurohwa ka4 handina kurohwa ka2 ndakarohwa ka1 saka vakandirova nebhutsu apa ndobva ndienda kumapurisa mapurisa yacho manje yanobva yekuti hatisi nyaya yenyu kukiriniki vanoti hamuendi hatikurapei musati maenda kupi kumapurisa
ndozvakandipa kuti ndozvakazoita kuti ndiende kunodii kunomang'ara. Ndobva ndaenda kumapurisa kuye vakati ai endai kupi, ndobva wandinyorera zvimatsamba. Ndofunga matsamba mangani 2 kuti ndiaverenga handagoni, ndambotanda kufunda. Ndobva ndaendesa kupi kuye kusvika nzenda kuparire Nyatwa, ndaenda padombo tisogara kuye poezi kusvika nzenda aendai kupi kuparire Nyatwa. Ndasvika kuparire Nyatwa ndatariswa kusvika nzenda aendai kuexray. Mudzeka kuti ndakakwandiro kamwe chete. Mwakandiro kamwe chete, chikafu anondipa. Saka matama haregedze kuita sei mari yesipo nemwana. Mudze kuti wakandiro kamwe chete, wakandiro kamwe chete. Kamwe chete kamakandiro wachifoja ndokurowa kakawanda nemi. Ishe handina kurova munhu. Ndo chokwadi. Kana achiramba wero nyaya yedu haisi kupera, ichadzokera futi kuinvestigations. Toenda kuma-interrogations. Right. No, vari kusera hamunei nazvo, vari kutaura namambo. Taurako. Nokuti iyeka anondinyepera kuti kooraight pakazoenda kechituro kutanga rakanga rakanzurwa rechituro anga arohwa. Ndozvandiri kuti abvuma wani kuti wakandakarohwa kamwe chete iwe uri kuti hauna kumurova handiti. Alright. Iwe uri kuda chii kumukadzi kutaura? Ngataure. Right, mukadzi uyu ka anondikira panze 3 times as I said before. Handiti ka kundilokera panze rudo neni here kondikapondwa panze pegeti. Right? Mai vangu inini vanonzi varoi, mai vangu inini vahure, mai vangu inini vane madhimoni, vane huroi, vane mweya yemadzinza nemweya yetsvina. Dzinza rangu rese rakapera kufana AIDS. Ine hapandifadzi. Kana dai mamurimishe mukatukanirwa imimi nomumwe munhu kana mudzimai wenyu, kutukirwa mai wenyu hazvifadzi. Chandamutadzira chii? Pane zvimwe here. Alright, toti isusu iye anogumbuka nyaya ndiya 23. Handitika munhu afirwa by 3 months anenge akudzokera pakare. Handitika but iye sei aka-exceed right up to 2 years. Aitsvagei vavariro yake yaiva yei. Ndosaka ndiri kuti pane zvimwe here kuti taura zvese upedze. Right. Hidden agenda yaainayo ndoyokuda kutora imba yangu. Nokuti iye anotaura kuti inini handina stand ndeyake akaihurira. Aini mapanzwisisa. That's the main theme yake. Alright. Saka inini ka ndairamba ndakangotarisa ndakanyarara. Handina kuda hangu buda mumba mangu ndakanyarara. Mari ndompa zvaari kutaura ega iye. Alright, ndokubvunza mubvunzo mumashita. Makaroorana muri mukomana nomusikana? Inini ndandiri mukomana yanga ari mvana. Ukamona seti yanga iri mvana? Anga ari mwana wake. Right. Ndobva magara makore mangani? Tine 36 years. Pamukaroorana manga mune imba here? Hatisina. Imba makazova? Imba taive nayo yekugara kwete yedu. Kuroja? Ehe. Right. Koiye kuvaka makazewana sei? Ndakatoforera ikoko. Wanga waigara nani pawakaforera? Ndaigara naye. Naye. Aiwacha ndiani? Ndiye. Makavaka mese? Ipapa handisi kuzviramba. Mina ndiri kuenda newe. Toda kuti tisvike kuti tichasvika kumutonga tichamutonga nezvake. Point yako is 100%. Nyaya iripo ndeyekuti mutemo unoti inini kana ndikatooneka ndine motikari dzangu 3-4 mukadzi andiwana ndinaye izvozvo atova musheya muzvinhu zvangu ndomutemo. Spouse yako ndiani wako? Ndiwakaenda kuchikoro. Spouse wako ndiani? Spouse ndiye. Kuno mwe here spouse anodarikawo? Tinenge takutora is either my son or my daughter. But kuno mumwe here spouse anodarika uyo? No one. Naika. Tinowira naye kuti mutemo unoti kana iwe ukafa nhasi kuti mwana wako agone kudya nhaka yako anodya through spouse yako. Ndizvo. Through amai vake. Hakuna munhu anogona kutonga pamba pako iwewe kunze kwaadzimai vako nemuri vanhu vangani 2. Mwana hapana chake. Anozowana mushure mekunge mese masamira ruboshwe. But kana muchirama panyika yedu iyo pavenyi nehurumende yedu nechiti spouse mukadzi wako. But panonyaya ndepekuti ngatidzokei pakugadzisa nyaya kuti uyu tichamutonga nezvake. Zvawataura ichokwadi. Rega timubvunze. Naye wakambomutuka here kana kumunangira vabereki vake uroyi? Kuchinjana kwemashoko nokuti ivo pane pavakandiro hatimbotaura zvokureza kana ati kuchinjana nomashoko akazviita. Munza zvaataura? Ataura zvakachenjera anaenda kuchikoro but akachenjera. Akaenda. Teerera munhu wamwari. Ati kuchinjana kwemashoko akaita akazviita. Ende achiita izvozvo on which basis? Because apa mai vakanga vasipo. Right. Ndosaka ndiri kuti nhasi wauya iwe kuti tizomutonga. Achibvuma mhosva dzake. Pane imwe here nguva yokuti munhu akatadza
tingamuatake namabwe kana tingamurove ndosaka dai zvaya zvakadaro deni sina kuya kuno, otherwise inini kana kuti iye pakati pedu between the two paifanira kunga pakafirwa nemunhu wani saka nemashoko ake. Ndosaka mauya kuno kuti kuyananisei kuti zvinhu zvifambe zvakaita se zvakanaka. Iwe una makore mangani? 63 I said earlier. Yakoyo 57. 57. Nice. Muno wana wangani mesi? Tine 4. Wazukuru muno wangani? 9. Bisa dhukura kumusoro. Mutambidze ka udhukura. Zvinorevera nditambire kana singazozvi. Aiwa ndinozvada kuti. Hauna zvazvinoreya hazvina ndindi kutaura nemutambira tu. Hauna kana mhosva tambira ndikubvunza. Ngokuti ukangobvuma kusaina uchasaina wabude basa. Ndira kuti mutarise mukadzi wake mumusoro mako. Mutari nyatso mutarise. Simuka umutarise. Kuzondudza kuti chii chiri mumusoro mako. Tinemba kuti akadai abvudze. Right, iwe tarisa mukomana wako. Musimuka umutarise. Ndira kuti ukamutarise da kumbunza. Pamukadanana naye anga anomanza iro. Ngosinga kana kuchena ndebudza ngosi. Ngari mukomana chaimsi. Akanaka murefu. Ndakadai nini kuti andamuda chausi. Zvichireva kuti pamuri mese nguva yafamba. Asi nguva zvayafamba kuroti makura. Zvapanoda ndezvekuti mumba hamudi kugara kunge maramba. Okuti unoziva zvinoita maramba. Anoti mukadzi ndebvu, murume chi ndebvu. Vanozozikana musi wokurenzera kuti ndo gadzi irichi irigo. Ndozvatoda kubvisa pakati penyu. Wazvinzwa here Charles? Ndikuzvinzwa. Ndozvatoda kugadzirisa. Mashoko ake anotaura. Ndo yatikudai. Anorwadza kuti kune varume vanonyenga. Vanonzwa kuti shuwa panoda gutsikana. Saka ini nani nyengeke. Alright ishe. Vana ivandinawo ka. Ndinoda kuenda nawo kuma DNA test. Ndogona kubata chokwadi chekuti vana vake vandakaita ini naiye ndevangu zvichokwadi. Mashoko ake anotaura ekuti ndakahurira stendi. Kune varume vanonyenga, kune varume vanoromenza. Mashoko here. Right, wapedza regati anzi iwe sekai idzo nyaya. Zvimwe zvachona baba vari kuwedzera. Andigoni kuzviramba. Musi uye ndakakumbira sorry, handidakakumbira sorry. No, paipai hatina kutonga. Kana ameno baba vanobva watozonyanya kuwedzera kwacho. Evidence yauri kureva ndiyo yekuti vanenge vaine foni voti mari yangu sei papa. Aiwa no. Wakazvitaura musi wokutanga paipai kuti ndakazviita iwewe ukakumbira regero. Patakati tatonga nhasi tiri kutonga. Alright. Wakazviita nokugumbuka chii chakakonzera kuti utaure masiwa? Baba vaini ndakatukwawo. Negirlfriend ravo. Ivo chaivo vakatondituka kuti ndikati hure renyu randifonera. Ivo zvikanzi hakuna kuti hure mukadzi akafanana newe. Ndikati mukadzi akafanana neni indini mburi newe kai. Kuuya nomhuri here akuya kuzodya mari. Akuya kuzoti zvakatangira kumapotato nokuti waane rori yekutakurisa mapotato. Paukaroora ini wanga une rori. Ungosina une bhasikoro ndoranga uinaro. Zvichokwadi kutaura ndakataura nokuti ndairwadziwawo ndosaka ndati kupotsedzera kwemashoko nokuti nini ivo vaindipotsedzerawo ndichivapotsedzerawo. Iko kundituka kokutiti hure renyu randituka rati zvakati. Rakakutuka chiti kuti hure racho. Ndipo parakandituka kuti amai, mother, magwamba. Ropa renyu ragwamba. Inini ndiri mwana wenhamba 4. Ameno kana mamadzinga kuti vachaendepi asa nyenkwaiwo kana maona kuti sekuru wakugona kunyenga. Saka ndakarwadziwa kuti sekuru wakunditukisa nevana vadiki. Kana achitaura kuti mwana wenhamba 4 kuri kuti mwana wangu ko. Ndobva ndauya ndobva ndabvunza ava. Nemi hure renyini mari nzvo zvataura. Hure ripiko rakutaura kuti hure. Iwe rakutaura kuti hure ndere. Mukadzi anenge iwewe akuna kumboti hure. Mukadzi anenge irini anovana nemi. Ndomuziva here panapa. Tatanga yeye handizoti yeye ndegaba tiye tichichinjana mashoko chokwadi. Inini handidaire. Inini and I have evidence myself. Handidaireni. Ndoramba ndakanyarara. Ende kunyara kwangu kunotorwadza. Semaiti zvamakaita izvozvo. Ndozvandinge ndakaita. I don't even answer, I don't even question. Alright. Ngatitaure takadai so.
Pepe wanzwa zvataura atinombotare right. Ende kubva nhasi kana kuti nobva paatanga kutaura kubva musi wokutanga ari kuti ndakatadza. Wamunzwa zvaari kutaura? Ari kuti ndakatadza. Tomuita sezvaakatadza iwewe. Well, before we come to that one. Kana achiti uyu akandibata nehure. Akandibata how? No, wanzwa zvataura. Wazvinzwa zvataura? Hanomboramba kamukadzi wako ati ndakatadza. Ndati ari kuti ndakatadza sezvandakaita. Uri kuti kudiko nawe ndondoro tuze Charles. Andisaindaziva iri kukanganisa kwani ndiri kutonzwawo mipindudzo. Alright, iwe pfugama umuudze kuti no. Kana akapfugama inini uyu ndakanzi nevana kuti nyaya ipore baba. Ingobvumai kuti mune girlfriend pasina. Tikamupa mbudzi mbiri uyu. Aiwa. Rega ndikutaurira. Makuramba pamberi pamango. Perera unzwe iwe. Pane zvimwe zvokuti kana tichikutonga so unofanira kunzwisisa. You are grown up wa munhu mukuru. Wese mwana mudiki wazvinzwa. Hapengi. Ari kubvuma zvisiwo ndakatadza. Wazvinzwa. Zvaari kumonda ndakatadza unofanira kunzwisisa. Pane mwenye yekukakata kana kupuwa advice yakadhakwa isingararamike muupenyu. Iwe mukadzi wako wakabereka naye vanhu. Akauya pamberi petsoka dzako pacho akakupfugamira achiti ndokumbira regerero ndorofanira kusvika muchini. Wazvinzwa. Imba haifanira kuparara. Ende girlfriend iri kubhawa inokuda kudarika mukadzi wopamba kana kutoilet inoenda newe kana kukushambidza inokushambidza asi unozozvifunga mangwana. Wazvinzwa. Tiri varume tese. Ende girlfriend inofona kudarika mukadzi wopachi opamba. Uri zvinzwa zvatokutaura. Unofanira kunzwisisa pamwe pacho haufanira kuita my emotions. Unofanira kunge uchimuregerera. Because ari kukumbira pamberi petsoka dzako kuti pamberi pamambo kuti uregerere. Musiye takatiendai munogara zvakanaka tichimirira zuva ranhasi rasvika. Taakutonga taakupa mumwe nomumwe sezvaakabata zvirango zvake that's all. Handiko zvinzwa? Ndikuzvinzwa. Asi kubikira here? Naye mabhoyi mabikirawo here. Mambo. Chimire. Right, no, mira, tinoda kuti vese usende kunyaya iri panapa iri chokwadi iri. Paya taida kuziva kuti pamukaenda kugara makagara zvakanaka zvatakataura. Chokwadi. Isusu tiri kuti paya taida kuona kuti munogara sei. Kuvandikira here. Ndinobika tii sadza vanouya vadya. Tine mwana wedu mukomana anotova nekambani yake. Saka ava vakati baba makura. Kuti muchatsvaga basa hazvichaiti. Saka munomuka kuseni muuya pari kuvakwa. Paka pachivakwa upstairs. Zvechokwadi kuArlington. Baba ava vakaenda kubva ichitanga imba kusvika imba yapera. Saka ndakubva zvanzi nomuroora baba vanofanirwa kudya kuno manheru. Vanoenda kumba vaita sei? Vadya. Kunoku vanodya sadza vanoenda kumba vadya. Saka manheru vanoti sadza ndaita seienda guta. Shavanodya kumba tinobika tii kana vasvikawo paya. Isisi tatodya sadza kana varipo kudai sadza vanotaura kuti aiwa. Tozobika tii ndiye vanodi ndiye vanotambira. Ndichifunga kuti sezvo zvakataurwa nemwana wedu kuti vanobva kumba uko vadya. Imba yakatopera. Asi akazoti manje baba hakuna kwavanowana basa. Ngavauya vachitarisa kumba kuArlington kuchiri kusango. Vanongoenda nerori yavo. Wosvika wopaka wakutamba nomuzukuru wavo. Musikoro wese kana pane chikuda kuitwa. Kana ari vanosenzesa masora. Panoitwa masora ivo ndio vanenge vachiona uye anenge ari kubasa kwake. Saka handizive nhasi kana uchindirambira kuti handichazivi kuti vari kuti. Alright, aiwa zvese zvinowanika. Tipanyaya. Chipfugama umuudze uyu kuti zvese zvandakaita ndokumbira ruregero ndiri pasi petsoka dzenyu. Ndiwo unoziva mutupo wake. Ndokumbira ruregero naye. Ndakakanganisa. Ndakange ndakudzorerawo zvamamuchindiitawo saka ndokukanganisa kwandakaita. Ndasingazivi kuti kukanganisa bhosi ndaitoti zvamuri kundirwadzisa imimi kuti ndakamunyenga. Mukadzi ini ndobva ndada kukudzorerayo kuti munzwe kuti ndadzimbiwa. Saka ndokumbirawo ruregerero naye. Ngazvipere. Imba yenyu haidi dombo. Imba yenyu haidi shamwari. Imba yedu haidi maadvice. Paunobva pana pakuseri kwako kuno shamwari dziriko. Iwe kwaunobva kuno shamwari dziriko hadzikuvake musha. Mangwana dzinoita chimbo chokufamba chichikusekayo. Pane zvimwe zvinhu zvokuti unofanira kunzwisisa. Pamavapa padhuze. Munofanira kuchengetana zvakanaka. Tindokumbira ruregero Nondoro. Munoti kudii naye Nondoro? Dzinonzwa sadzirimi. Dzinonzwa hadzirimi. Handisati ndaona shoko rokuti akumbira ruregerero. Iwe une $10 zviri paura? Une mari? Tsvaga mari. Zvimwe zvachona ndomusha.
regai ndimbokuudzai kuseka anoda kuti asazvasvika kwauri pazvinosvika kwauri unoona kuti zvikurema kwazvo. Isi mwambona tinoseka hatiseka panapa munopera mese kuseka bhande ndakanyara ndichiona kuti chitonzwa nyaya mbosoda kuvaka mire zvakanaka. Nondorotambira mukadzi wako apwa aiwa unoomberawo kamari zvaireta yakabva kuna adzimai unoombera mutemo. Ndazviona madzimai ndazviona asasa zvakwana kandi ndakakupa nyarara iwe ndakapa mudzimbiri amaya nhasi chijana changu ngawatipo mbiri chijana changu nhasi ndikudawo mbudzimbiri dzandakambowapa. Aiwa patasvika ndepekuti pawataura shona yekuti dzinonzwa hadzirime ndazvigamuchira chibage chikatanga kuputika hapana chinomirira chimwe. Isu tiri kuti patasvika pakwana mukadzi wako wapwa mukadzi wako is your wife kusvika amen zvese zvaaikutadzira akumbira ruregere hakuna zvinokunda baba ndiwe musoromba anomisa imba ndiwe ndaimugara zvakanaka zvinenge zvanetsa unodzoka ukasununguka iwe pasi potsoka dzomurumo semoya nemabhegi rake awa nezuro ndakatomuka kuseni ndikavabvunza kuti mukuenda here zvikanzi zvinini ndikati nini aiwa mambo vakati izvo tinofamba pamwe chete zvikanzi mambo anotonga kokuya hautongi mulungu munogara here muri murori yenyu makapfeka magere mambo anotonga kokuya mumba makuna vaiti sei avatongi zvokuti zvinowanika hazvina kuipa kana dai akati mambo anotonga ikokuya asina asiti naye tiri kutomutonga zvese zvakanaka tozvigamuchira. Ndati sei mauya nebhegi pasi pake mauya nepasi kusvika pano nebhasi mota munaye munofanira kuinjuya nezvinhu zvenyu wazvinzwa munofanira kuinjuya nezvinhu zvenyu. Iwe pamukadzi bhegi rako iwewe mupe bhegi rako iwe tora romukadzi mupe rako chiendai kumba changamire uyu akadistroya life yemwana wangu ndachengeta $3,000 kuti mwana wangu aende kuusa itakapatura mari yangu yese akaniskwanda ende inini ipandiri panapa ka perseverance yandine yakatondiomera kuti mwana wangu aende kupa kuuniversity. Saka uri kuda kuita sechauri ndiri kuda mari yangu pamusoro yechangamire inini ndakavaka imba ndakatenga simende yakawanda ndikatenga jecha ndikabhagisa zvidhina zvimwe zvidhina zviripo ndobva ndavakisa 2 rooms. Imba yedu main house yanga isina kuiswa skating saka yanga ichichereka nemvura ndobva ndatenga simende ndobva ndatenga marori ejecha vandasika skating imba yese awakasamwa ndikati aiwa inini imba rega ndisechi saka panozosara mari imwe ndokutenga mattress tachirara pabasebed kugara pauyu pamubhedha wemapuranga pasina mattress ndikati iyi mari ndateiwana we ndaitisa zvese zvazvo vandotenga mattress ziso rangu ranga rine tsanga bandaenda kunotoni bandanoparisa ziso ranga rine tsanga saka napapa chasara mari. Alright wazvinzwa zvaakashandisa mari ndina kuendesa kuvabereki vangu baini zvaari kutaura ndiri kuzvinzwa asi handizvo zvaakashandisa mari because tikaisa kumavaluators kakoteji kakavaka akawethe 3,000. Saka iwe uri kuda kuti zviite sei mari yangu ndoida ndoda kuendesa mwana wangu kuchikoro. aiwa baba washandichete ndonyaya chaishe ishe wangu iwe pamba hausi kubva uri kunogara pamba nyarara tikutaura nomurume wako taura ishe wangu inini ndavaka foundation yekuti mwana aende kuchikoro aisi distraction here yake. Akatora mari mukadzi wani uyu ndiye akatora ndati akatora mari ndewangu wako but akatora tawirirane maisenza pai mariyo inini ndii ndaishanda nchuya nchimupa chimupa chengeta kodzero ndiani kodzero kuchengeta mari andiwa zvinhu. Saka tiri kuti isusu zvauri kutaura zvakanaka haakwanise kukupa mari ane wana pane zvimwe zvokuti rega ndikutaurira usaite zvimwe zvisingashandi. Unoona vanhu vari munomwa vakagara kuseri ukanga uchitongwa apa unofanira kunzwa zvavari kuita kuseri wazvinzwa zvinhu zvese zvawataura tazvigamuchira akakukumbira ruregero but unoita kunge une imwe nyaya isiri iyi iripo pamukadzi wako wazvinzwa kana tichikutonga nzwisisa unondoro wazvinzwa
Kana kuti bvisa mukadzi wako dhokuta aida kuti uone kuti nemi mese nguva yafamba. Kugara kuri kuita zvamaramba kuita. Vana adaenda kuchikoro mwana wani, makabzvaramba muri 2. Musapota uchidaro. Kana munhu atadza anotemwa ndemo. Nemato. Iwe mbina ndikubvunze uri kuita bonde kangani iwewe zvinezvi? Pasvondo unoita kangani bonde? Kanoverenge. Kanoverenge. Unoita kangani pindu mubvunzo unoita bonde kangani pasvondo? Kairi. Kairi. Right. Ari kuramba here kaviri? Asi. Saka zvimwe kotama uso. Tinzwe usakose ukobvu kosa utete iwe. Hai nemato. Mukureva kuti 3000 kubhadhara bonde. Reka ndikutaura. Kaka. Kana pasvondo muchita kaviri kureva kuti pavari vese hapasina mwana mudiki vakura. Saka hapana pavanofanira kuramba uyo akaita agenesi kuno mukadzi wake. Ende pavari havafanira kuramba vari pamba papi ipapo hapafana kubva. Ngavagare pamba ipapo. Ndai mugara pamba ipapo sasekuru nambuya wabhoyi mese muri 2. Wazvinzwa? Mukadzi wako haana kwanewana. Pamwe pacho regerera. Vangani vakakutadzira panyika wakaregerera iwe? Ndipindure. Already I answered ishe. Last time. Right. Vangani vasingadi kukuona uchirarama izvozvo? Kusaziva. Vakawanda vasingadi kukuona uchirarama asi ukurarama kuda kwaMwari. Zvinzwa? Chengose manhanga hapana risina modzi. Mwari achangokuitira zvakanaka. Ita so maoko yako. Iwewe so zvizvi. Chita so. Ari kunyungudika? Asi. Anopera here? Pera ni. Unongosenza zvimwe uri kuramba uchingorofadzwa naMwari. Maimbofungidzwa kuti muchagara mutaundi? Already ndichimuroora ndandiri mutaundi. But maimbofungidzwa kuti muchaita imba here? Ndasingafungidzwa. Mwari ndiye akazviita. Zvinhu zvese zvinongoitwa naMwari. Wazvinzwa? Mvura paikanaya napo svondo yapera inogona kutadza kupadzoka. Wazvinzwa? Zokorora ndakunzwa. Mvura paikanaya svondo yapera inogona kutadza kudzokana ipapo. Ukataka kwauri kugara panext door ukatasa vamwe vanhu vari kumwa tii dheri, vamwe vatadza kumwa tii dheri nokuomerwa kweupenyu. Saka chakanaka chimwe chacho uda kungofunda chinhu chakanaka. Pari mukutaura kusingashandi. Kukuti dzoka kudare kunokuda kuti timise zvakanaka imba yako. Ende tinokuda. Kana tikange tasangana rimwe ramazuva tonwa bhodhoro koko uchititengera koko toziva kuti zviri kufamba. Muremekedze mukadzi wako. Ende nhasi atyoka pamberi petsoka dzako. Ende haende futi kumapurisa. Acharamba anewe kusvika munhu amuno mumatambudziko kusvika murufu. Ndapedza nondora. Endai naamai kuda. Meno nguva yakanaka. Kana waiona rimwe zuva ndakasununguka ndisiri kupariamendi unhu yaundoona kumba kwangu tichikurukura. Kumba kwangu unobvunza kuti kumba kwamambo vanogara kupi neondoa. Ndokubatai. Unonditsvaga wakasununguka. Tora mubata murume wako muende. Mbate uri kumende. Santa yanyu chembero ngabata shi. Ari kukubata. Mbate iwewe. Is your wife? Mbate. Endai. Itai mama hande. It's a nyaya mabasi tu.